ndokubva vanditi abva ati kuna Rhamaphosa Navamunangagwa, muri kuona mwana uyu ndiri kukumbirawo mundichengetere mwana iyeyu. Mwana uyu une chipo chikuru chichakubatsirai. Ndakavhunduka musi uyu ndikati ndonyaya ndasangana naye zvakanzi ni mukuru yayo zvokuratidza kuti iwe une kodzero yekunoraramira kuSouth Africa, kuBotswana kana kwaunoda. Mwari akakutendera kuti uraramire kunzvimbo idzodzo wakasununguka. Ndakati ndakarara umwe musi kwakurota ndichipinda mune imwe office. Office iyoyo ndakangosvika kwakuine murume mugiant anga ari mutema. Murume iyeye mubvunzo wakandibvunza akanditi, wapinzwa nani munhu uyu? Ndikati handina chandakakwanisa kudayira kana one word. Ndakangoramba ndakastika ndakanyarara. Iwe wautenderwa kuuya kunoku iwewe wapinzwa nani? Muhope umu.